Hello? Moro izvivara mabosa. Matifonera tiri lockdown kudai. Ndatoshaya zvendikaita izvi. Kwama yangu asi vada kuhoti kuno makesi haisi kuti china mashomasa. Vanhu vakaenda kumusha, vamwe vakagara mudzisha dzavo hapana ari kubuda. Havari kuteerera. Ndoona kwenyuku muri kumbokomba. Ndakaona zvimavidhiyo ndikati hai imi venyu vagara musarinya ndo pamushasva. Yes. Atakaona mavhara tikati hai nativeroka handiti zvino munoona vafana vamazuva ano vari kupindimo musocial media vachiti hai kwai hai ndiri gavhena imi ndimi president kati hai misarinya vana regai vambofarisawo handimaona tingavadiko iyo corona ikasavawana havana kwavanotisira haibodo yes ndori pamba zvangu ndigere kana kutogara zvangu namai tichitoona tichitamba mafulavu tatobva munhodo izvine tuzukuru ko zvino lockdown yacho iyi teri chiti zvepamwe ichati jamba unoona kuti hakuna chigwere chinojamba vakuru hakuna hazvigoni anisvo yes ndakaiwa zuro hai ndakaiwa ndandivete mai ndokuuya zvikai pane nyaya yabuda nyaya yokumwadzingika ndiani kuwadzingwa kundodai wanike mukomana kati kuwadzingigwei zvikai kwai akatora masimba zvisizvo animaona ndai zvoto zvagara zvina mazera aibodo nandinachokuita nazvo bodo ndaita ndivete ndikatozviwa iwo majaji tatangoti chiitai makesi ane backlog zvino pavakabata iyo handakuziva kuti hai hatina kunge taziva kana tamuona kuona kuti zvaizoguma naizvozvi animaona zvandotaura vari maposa takangozwa kuti aiwa watonzi kwai haasiye haasanhariye ari mapaona saka kubviswa kwake indakambobviswa ani marangarira gore rega rangu yari kumainsoriya indakatizireyoka ani makazviona ndikataura kuti hai ndichadzoka ndotungamira zvino uyu vanhu vose vakavhara kubva mumisha simba racho hachina vakomana imi ndakatomuhwira foni yake iringoti voicemail ndandanditaura naizvo ndimuti hai namatambudziko sori zvinowanikwa handiti ukaona musina discipline musina kurongeka musina kubatana handivaona zvitotaura hai haina handina chandoziva zvokwadi mazviro kwazvo dai ndine chendoziva hai hatingo vanhu vanofarisa varegai tigo tikuona vaviri vatatu vari kufambavo muzhira muno kwenyu vari kwere havazondi kufamba ndichiona hai tichaita kuti vakomana vazogadzirisa nhau dzacho nokuti vanhu vanenge vanyanya kudzirwa handi munoona zvandotaura hai kana kutoudzwa ndine chimwe foni ndakatarira ndachandikuona saka aiwa nyaya yacho inondoryisa zvokuti dai vanga vari vamwe dai kuri kuikwa vanga vakavuya paya pandakati ngavavuye handimaona dai zvindine simba rokuti aibodosvi hamudaro handiti mirai kuisa mutongo wakadai onai nyaya zvine muono zvino vakuru vekoti kana vataura judiciary is independent from the executive isu tototongwa nayo tobvuma kutongeka handimaona zvandotaura isi tiringotongwa tiripo ichingotaura kuti hai lockdown munhu wose izvi tiri palockdown kutobvuma kutongeka zvokuti dai ndiri umwe dai ndiri kumunda handimaona zvandotaura izvi ndirimo tichingonoti izvi kurya vamwe izvo tichingoryawo izvozvo tichingoita zvotiri kuita hai ano isu sofa tine vanhu vashoma hatakakwanisa ikonden matest tiri kuita manegative oga hai manegative ndo edu ndatoona vamwe vari kutobva kutondopona mwari akanaka kuti vawandi vanhu vanovhota vauraita vari maposa regai ndigotaura nemi ndichange ndahwisisa mirai nditopinde mazviri ndipendenure nyaya ndikuti kwai chii asi dai wakavuya kupoland dai pasina zvose izvi dai tiri pano tichitomwa tinji musadai wadzikama ndomudzidzisa maitigwa azvo zvino ndotaura naye sana ndo wakati kwai hatauri neni regai tigoona maita basa yes imutori kumbera totenda jehovha pakanaka alright toona mudhara kutobuda ziya unenge wavhunzwa mubvunzo isingabvirizvo kwai aizvikoni ndingaita chokuita navanhu vane musha wavo zvandoitirwa paneni kana zvakamakoi ndindadi tozvika tozvivatira hangu kumusha zvana kuvingana tozapa zaidi